Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, pane zvandakaita apo ndichangobva mukusvikawo muno muSouth Africa. I am a lady who is aged 30 years old. So pandainge ndichiri kuZim, like from a very young age, izvi zvekuimba ndaizvifarira. I am a very good singer, uye zvekare I was part of the praise and worship, but now I have stopped being part of that praise and worship nekuda kwemission yandainge ndakapiwa, and what I had been promised is not coming through. Kungoshandisiwa zvangu neimwe ng'anga pasina kana chandiri kumbopiwa. So ndakauya kuno kuSouth Africa ndikabva ndatanga kugara mune imwe location. Pamba pandainge ndichigara, panext door pacho mwana wepo ainge akaroorwa nevamwe vamufundisi. Zvino ndakachizotanga kuitawo mapeace jobs. Pamba ipapo vakabva vati vainge vachida kuti ndige ndichizopota ndichinoitira mwana wavo uya wekuroorwa napastor mapeace job. So ndaiwanzokuenda ikoko. Then nerimwe zuva pakabva pachizosvika imwe ng'anga iyi mukomana yakasvika vanhu vandainge ndichishandira vasipo. Yakati yava kupinda mumotikari ikabva yati, you are very interesting, there is something about you that is very interesting. Zvakatondinetsawo mukoma. That very same day ndakati ndava kuda kunochaisa, saka vanhu ava vaiwanzokundipa ma120 per day pandinenge ndichiita mapeace job ekuwacha kuaina nekungocleanawo mumba. Saka that day vakabva vazondipa mari yakawanda. Ndikabva ndati ko mari iyi yamuri kundipa ndiyei? Vakabva vanditi, tanzi nasekuru vedu, iwewe you have such a great gift and we are supposed to keep on giving you a lot of money, and that gift of yours will overflow into our lives. Komanachi ndakafara. Ndainge ndopiwa 500 rands each and every time. Apa kumba kwavo ndaikwanisa kuenda kana 2 times a week ndichinoita mapeace job. Ndainge ndobata kana mari yakawanda chaizvo. Ndainge ndisingatozivi kuti vainge vatoripo pakuda kundiredza. Vakabva vazonditi, we do not feel comfortable since you are going to your own church, because ininiwo ndakakurirawo muname hidden, kunova ndiko kwandichiri kuenda right now, but ndakazoparadza mamarriage uye zvekare nekukanganisa chechi, zvekuti muchechi imomo yangova mvenge. Vanhu vanongoya havo kuchechi vakaita dressed to kill, but ndakavapedzera nemission yacho iyoyo yandakazonzi ndinge ndichiita muchechi. Rangovawo building, just a name kuti tikuenda kuchechi, but uvepo hwaMwari hamusitomborina, hwakazotiza kudhara panguva yacho iyoyo pandainge ndiri pamission. So vakabva vati, aiwa chechi yako iyi yekuZimbabwe, no, hakuna vanhu vane mari. You see, since you are not married, we want you to get married to a man anokwanisa kuzokuchengeta. Zvino zvatava kuita pano ndezvekudai, so tichatanga kuenda newe kuchechi. We're going to introduce you to some men so that you can get married in church. Unokwanisa kuzotowana kana South African citizenship. Ndakafara kwazvo mukoma ndichinzwa kuti painge patori nepossibility yekuti ndinge ndichizowanawo a South African citizenship. So ndakabva ndatanga kuenda kuchechi ikoko. Saka one thing that made me to feel very weird, taiti pose patinenge tava kuenda kuchechi taipiwa tumwe handkerchief na pastor vacho. Seni ndobva ndanzi uchazoudzwa namadam boss vako kuti handkerchief aka uchaita sei nako. Dzimwe nguva vaikwanisa kungoti enda unoita wet then wipe yourself. Ndaibva ndaita saizvozvo ndobva ndavapa. Mukomanashi, this pastor used to perform a lot of miracles. Ndichitofara kutoti ndiri kutogara under the same roof nemunhu anotaura naMwari, but ndisingatozivi kuti munhu vainge akaromba. So the day that I got to find out about this, vose vainge vasipo. I was sitting hangu in my spare bedroom. Ndikabva ndatongoona door rakavhurwa mukoma. Like this door was locked, but rakatongovhurwa. Hakuna munhu akapinda, but I just felt
this presence yekuti there was something that had entered the room. I screamed on top of my voice. Same time ndopa ndakabva ndachizofonerwa naSangoma uya zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvatondinetsa kuti ko munhu uyu zvaanondifonera ndisina kana kumbogara ndakamupa manumbers angu akabva anditi unobhilivha muna Mwari here? Ndikati hongu, I do believe in God. Ndikabva ati very sorry to tell you but Mwari hakuna. Zvakandinetsa mukoma. When I tried to get on my knees, I felt so weak, and from there on I started hating anything that has to do with the Bible. Taitoenda kuchechi tichitorumbidza Mwari. I was part of the praise and worship until I got initiated. After I had been initiated, ndopa vakabva vazondipa a lump sum. Unfortunately, mari iyi kana zvayakashanda handina kana kumboiona kuti yakashandei. Ngenge iri mari yakawanda, ndikaenda nayo kuZimbabwe. When I returned back, vakabva vandiudza kuti ndainge ndiine chikwereti chavo. Zvechokwadi, I was supposed to pay off this debt. Ndikabva ndati zvino ndichashanda makore mangani, because mari yamakandipa yakawanda, yaitosvika kuma 100 and something thousand. Yainge yakawandisa mukoma Nash. Ndikati how long am I going to pay off this debt to you, because it is quite a lot. Vakabva vati atichanzwa kuna sekuru vedu, because sekuru vedu ivo ndivo vanotiudzira zvekuita, zvavanenge vataura ivo ndizvo zvatinoita isusu. So mukoma Nash, after that ndipo apo pandakabva ndachizoendeswa kuna Sangoma uya akangotitarisa rumwe chete, akabva anditi svipira mate mukapu iyi. Mukoma ndakati ndichinosvipira mate mukapu iya, ndakaita sekunge ndichairasa kure, because mainge muine rwaivhi rwainge rurimo. Akabva anditi usatya, but mate akatadza kubuda. Akabva azondipa fodya, akabva anditi ndoda kuti unge uchifembedza fodya iyi, but yavo yakatoita sekunge yakasiyana neyedu yatinoziva yekumusha yechivanhu. Ndakaifembedza runokwana kuita 5 times. Ndichingoifembedza ndigoti ndotanga kurutsa, ndairutsa mamwe mazimate ainge akakora. Ndichinorutsira mukapu kudaro, rwaivhi rwuya rwainge ruchitonanzva mate, ruchinanzva mate ose, and iniwo ndichiramba ndichingorutsa chete kusvika ndava kurutsa zvainge zvakaita zvichena zviri zvewhite. Ndokubva ndanzwa chimwe chinhu chakabuda mandiri. Chinhu ichi mukoma Nash pachakangobuda mandiri, pane rimwe simba rakabva razondibata. Ndokubva ndatotanga kutogwina. Handiziviwo zvandakazotaura after that, but vakangoti pane zvawataura in Shona hatina kukwanisa kuzvinzwisisa. After ndikabva ndachizopiwa imwe ring, ndikanzi ring iyi unongoipfeka chete kana uchienda kuchechi, ndo paunofanira kuti unge uchipfeka ring iyi. Ndikabva ndati ehoi zvakanaka. Mukoma Nash vakabva vanditi from that day ndaisafanira kuti ndinge ndichienda kuchechi kwavo, but ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichidzokera kuchechi kwedu kuya. Nanhasi uno ndiko kwandinoenda. Ndakadzokerako mukoma Nash, vanhu vakafara chaizvo, since I am a very good singer. Then I started teaching them new songs that I had learnt, South African songs. Ndakaramba ndichingova the leader of the praise and worship, uye zvekare ndichipandutsa vakadzi vevanhu, because ndaiti panguva iya yandinenge ndati let us pray, when I will be leading people into deep worship, iniwo kusaidi kwangu ndinenge nditori busy mukoma ndichingonamata ndichiita sekunge munhu ari kunamata nendimi, so that ndige ndichirasisa vavengi, but dzainge dzitori ndimi dzandainge ndakatodzidziswa naSangoma. Kuti nditi akandidzidzisa sei handitombozivi, akangonditi ndakudzidzisa ndimi dzaunofanira kuti unge uchishandisa kana uri muchechi. Mukoma Nash ndaiti kana paya ndonamata, waiona zvino vanhu vava kutanga kuchema. Dzimwe nguva kana ukazoona vanhu vava kuchema vari muchechi, no, it does not mean kuti unenge utori uvepo hwaMwari, but sometimes anenge atova madhimoni. Saka madhimoni awa anozoti kana apinda muchechi, they make people to be so emotional, so much that they start to cry. Imi movha mati ndimwari, this sister is leading us into prayer. Izvo mukoma ndinenge ndichitozadzikisa mhiko sezvo ndainge ndakainitiatiwa, asi patakazongonoburana navo ndepekuti ndakazodzokera kwavari ndikabva ndati aiwa, tararai muone kuti I am causing all of this confusion in church. Tararai muone mabad luck andiri kusangana nawo. Ndinongorara ndakagara dzimwe nguva nekuti ndinenge ndichiona ngirozi dzinenge dzakandibatira mapanga, dzimwe dzacho dzinenge dzichiti tauya kuzokusunga. So what is the benefit in all of this? Zvandisiri kumboita mari 1, vakabva vanditi ramba wakashinga, nekuti mari uchaita, asi nguva yako yekuti unge uchiita mari ndo isati yakwana chete.
That is what happened at that time, then I stopped doing this, ndikabva ndazoramwa praise and worship. Then the problem now that I am facing is that they are threatening me with the life of my daughter. Ndine mwana wangu wandakasiyawo kuZimbabwe. They even got to find out about this just by psychology chaiyo. Vaingondibvunza mibvunzo yakangowanda about my daughter, ndikatomudza where exactly my daughter is and where my mom is. So I once got a message. This message, mysteriously, it just vanished from my phone. Yange yakanzi, your daughter's head on a plate. That is what I want. Then ndikabva ndatotanga kutochema ndikati, what is the meaning of all of this? Saka vedare ndikutsvakawo help. I am already a Christian. I don't know kuti with everything that I have done against God, will he ever be able to forgive me? Uye zvekare ndinotangira papi? In form of prayer. And what about these threats to my life? What do I have to do? Mind you mukoma, ndatongopiwawo sim card iri. I am a sim card atinongopiwawo mutown because I am scared to even use my number just in case if you hand it over to the same people. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Ya, mahwani. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakapotsa ndaurayisawo best friend yangu. Izvi zvakaitika patainge tichiri kuma 15 years. So ndakafamba mukoma even though ndainge ndichiri mwana mudiki. It was because of vamwewo amaiguru vangu. Ivo vaifarira chaizvo, saka kwakati kwauya Dzikamutanda vakabva vangoti Dzikamutanda uyu ndikuda kumutevera. Even vana mama vakatoti matotanga kungotevererana nana Dzikamutanda. Vakazoenda kuvillage kwacho kwaainge abva Dzikamutanda uyu. So ndakazoti nerimwe zuva ndikabva ndati pano ndava kutoba foni yamama. Ndakaba foni yamama ndikaita sekunge ndoda kuenda kunoichajisa pamba paamaiguru. Ndikabva ndavakumbira kuti ndinge ndichisenda mafoni, ndo makore aya eshare it. Vakandipa foni yavo ndikabva ndaba nhamba dzadzikamutanda uya ndokubva ndachizomufonera ndava kudzokera kumba. Ndakataura naye akabva andipa madirections nemari yaainge achida. Ndakaenda kuya mukoma akaseka akabva ati, iwe nezera rako ndingasasungwa nezinata kuti ndarombesa mwana mudiki sewe. Unoziveiko iwe? Unomboziva here kuti kuromba unenge wava kutoparadza dzinza rako plus zvinenge zvichitoda kutoti unge uchitosimba. Wacho wauchachekeresa ndianiko? Akabva anditi, unokwanisa here kuchekeresa amai vako? Ndikati kwete, asi shamwari yangu. Ndakangotaura mukomana I don't even know what I was thinking about. Ndikati shamwari yangu ndinokwanisa kuirombesa ini. Mukoma ndokubva anditi kana uchikwanisa kuuya naye. Ndakadzokera kuvillage ndainge ndiine mari yaainge andipa, in which I used that money to lure my friend because vakandiudza kuti kana ukakwanisa kuenda naye mugomo obva wazomutiza mugomo imomo, isuwo tinenge tirimo mugomo macho, but sekuru ava vainge vachazotumidzira vamwe vavanoshandidzana navo obva azopondwa votora maparts, iniwo obva vazondirombesawo mahara. Mukomanashi everything was well planned. Nerimwe zuva ndakati kune friend yangu, handikati mbonotsvaka michero yesango. Takatanga kufamba tichikwidza tirimo mugomo. Takazosvika pacho apo pavainge vakanditi ndipo pandaifanira kuti ndinge ndichizodhileya ndiinaye kuzonosvika kunze kwasviba. Asi musi iwoyo ndipo pandakabhilivha kuti zvechokwadi Mwari variko. Vanhu ava vainge vachibva kune rimwe village vachiuya kuvillage kwedu. So between village yavo nevillage yedu painge paine base rainge riripo. Ndokubva motikari yavo yazostaka vari padhuze nebhesi remapurisa. Hanzi motikari iyi yainge ichingolika fuel kusvika yapera yose. Pavakanotuma umwe nechigubhu kuti anga achinotenga fuel, pakuzonodzoka ndopaakasangana neumwe mupurisa vakabva vatotanga kutofambidzana paya. Saka mupurisa uyu akazongonyumwa akati, iwe shamwari iwewe, chimbovhura bhuti rako tione. Kunovhura kudai ndopavakabva vazobatwa vaine mapanga, matemo nemasaga.
vanhu ava zvino havana kuda kuzobuda pachena kuti vainge vachitoda kutoita human ritual sacrifice. Vakabva vachizongoti tanga tatumwa kuti tinge tichiuya kuzoba mbudzi ndokubva vazosungwa paya, but vakazonobuda zvavo nebail out. I think Tsikamutanda uyu ane zvaakazoita, asi upenyu hwangu hwose kusvika ndichizonoroora Tsikamutanda uyu ndaigara ndichingomurota chete. I think kuzoroora kwandakaita kuti mukadzi wangu maybe iyewo ane zviri paari zvainge zvichirwidzana naTsikamutanda uyu, because aingokaruka aridza mhere pakati peusiku obva amuka obva atanga kunamata. Mukomanashi zvechechi ndainge ndakazvivenga nemwoyo wangu wose, asi kubva ipapo mukomanashi ndakabva ndatozviudza kuti kuna Mwari kudenga zviri nani kuti munhu unge uchinzi unonamata. It's not like I am a perfect Christian, but mukomanashi I try by all means kuti ndinge ndichinamata zuva rega rega rakasikwa naMwari. Kutsanya ndinototsanya because I know kuti kunze uku zvechokwadi kune vanhu vanotoraramiswa nekuita maritual sacrifice. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei mukomanashi, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvekare kana kuina someone anenge achida kubatsira vanzvadzi vedu vaya vane voice note iro randaposta masikati, you can come to my inbox toona kuti vangabatsirikana sei. Chimwe zvekare, dai kwanga kuri kunzi tinokwanisa, dai zvaigoneka kuti each and every episode one person gives his life to Christ, that will be amazing. Tell me what you think in the comment section.